handibviri. Mudzimu yako yakakutungamira. Azvipembwi ana mai, mwazvizwa? Endi azviito kukambiwa. Zvinouya ngemidzimu. Mwazvizwa ere zvindoreketa? Ndinokutenda imwe Zinipa. Chinangwa ichochi. Waita kuti zita rekwambero ridini. Tagara yedu tunozikana zvakanyanya because tana Mutape. Hake kwake kugara kunoku kumbodawo kuzungunisana nana Mutape vangu. Asi tagara titorine vanhu vane nzvimbo yavo. Kana Zinipa ichitipawo ruzivo, kana Zinipa ichitipa ruzivo, kana Zinipa ichitipa ruzivo, tigare mutano. Napinda kare tipinde, oh tipinde, napinda kare tipinde, oh tipinde here, tipinde, oh tipinde here, tigare mutano. Magodobori ari pano, maprofita ari pano, madhokotera ari pano. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Tikuzwa kufara nechirongwa chedu chatanga takamirira. Nekudaro tinokutendai pane vauya, vamwe vari munzira vari kuuya, vamwe ndo vakundikana, tinongovanamatira kuti mangwana vazokundazve. Zinipa oye! Tiri kukumbirawo tisati tanga program, tiri kukumbirawo vanotipawo munamato. Mai Chinyamunzore tokumbirawo mutipawo munamato. Zinipa oye! Regai tinamati. Zita nderenyu Baba, Mwanakomana, Mweya. Mwari wakatendeka, Mwari wenyasha zhinji, mutsvene tsvene, Mwari wesimba guru. Ndinokunamatai nguva ino, tapa programu ino yatasangana. Takasangana takawanda, tinawo mahebhalisti, tinana magodobori, vaprofita. Zinipa iri pakati penzvimbo ino Mwari. Ndinotenda kubata kwenyu kunoshamisa. Ndichitenda namai vapakati penzvimbo ino vatitendera, vane ubatwa huchataurwa pano, zvese ngazvitungamirirwe munyasha dzenyu Mwari. Ivai pakati pedu, fambirirai mberi nesu kusvika patichapedza, imi muri mubatsiri wedu. Zita renyu Baba, Mwanakomana, Mweya. Amen. Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Regai tikutendei mauya, tokutendai zvakanyanya, mabva kumatimana, vekuno kuChipinge. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Tokutendai zvakanyanya, tina utungamiri uri pakati pedu, nokuremekedzai zvakanyanya. Tinawo wana Sadunhu, ndokuremekedzai zvakanyanya. Tina maboard members auya. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Mese ndiri kukukwazisai zvakanyanya muzita ramambo Jesu. Ndichiti basa redu riya rakutanga, ndiri kukukwazisai vai makasununguka. Regai ndikutendei zvakanyanya nekuti tasvika panzvimbo ino mazvita.
kunzwa kufara. Zinipa yedu inei ina mai na baba. Imba isina mai na baba ine vana. Tingati musha? Hausi musha. Saka ndiri kunzwa kufara tiri pano. Mbuya Mbeure vachada zvavo kuzotaura. Tine muri yeZinipa iri pakati pedu. Muri yeZinipa iri pakati pedu. Ngatifarire tichiti Zinipa oye! Muri yeZinipa ngaimbosimuka. Muri yeZinipa yese ngaimbosimuka tikufarirei. Zvakadini kunaka izvi? Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Ngatimbozviombererai maoko. Harare. Tinokukwazisai. Tichikuona ine kusimuka. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Garai zvedu pasi. Tinotenda zvikuru kusausina vaenzi kusikasvipi. Hatizivi kuti muta wakaita sei. Zinipa oye! Tine mamwe mamembers atitevera abva kunyanga. Nyanga kunonzi kuhwesa. Kuhwesa. Bhodha Mozambique. Wauyawo kuti Bhodha Mozambique kuno kuchipinge nhai. Tinovaona nekusimuka tichivafarira. Vanonzi Sekuru Katerere. Sekuru Katerere nyanga noti. Zinipa oye! Vari mutungamiri hwana Mutape zvekare. Zinipa oye! Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Tinotenda. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Tine zvekare National Parks iri pano. Yauya futi kuzotikuta. Inoshanda nesinana chiremba. Zviya zvatinotamba nazvo zviya. Vana haka pangolini. Matehwe eshato. Zvese zvinobva kuNational Parks. Handiti nai? Saka ihama dzedu kandivana chiremba zvekare. Zinipa oye! Tinovakwazisa nemufaro. Ngativaombererei maoko. Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Utano hwakanaka kuvanhu. Ndinotenda zvikuru negungano redu. Baba vanova mambo wedu vaMutape vari pano nemakurukota avo vese vari pano vane zvigaro zvakasiyana siyana. Ndinokutendai uyezve ndinonzwa kukufarirai ende ndine chokwadi kuti basa redu richafamba zvakaita sei? Zvakanaka. Ndinokutendai. Ini ndinoitwa Mr. Mwanache. Khalati vaMwanache. Ndatenda. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Iwo utano hwatiri kudai kutaura nezvawo. Hune vatungamiriri, handiti nai? Hune vatungamiriri. Tina DMO vari pakati pedu. DMO vari pakati pedu. Under Ministry of Health. Chipinge. Tinovakwazisa nemufaro. Muchavaona nekusimuka. Tinokukumbirai DMO. Vanhu vakuonei. Tanyanya kuvagadzika mukona. Tiri kuhanda kuti tisatsvaira kwatinenge taita. Handiti nai? Asi tinenge tatsvaira. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Aiwa, ndinozwa kufara kuonekawo ndiri mukati mwemusha uno pamwe chete nevadaidzwa vakwanisa kuuya mukati mwemusha uno ndisikakanganisi, ndichida zvekutenda ana Mutape vakadai kutikomberedza
pazuva rakafanana neranhasi. Ndine tarisiro, ndine vimbo, tine zvatichadzidza tese pano zvichatibatsira kusvika tadzoka mukati mwedzimba dzedu. Ndozotendazve mbuya Mbeure nokutenda kwavo kuti titsike mukati mwemusha uno. PachiKristu ndinoti Mwari dai avaropafadza. Kuvadzimu vavo ndoti Mwari dai aramba achivachengetedza. Ndinozviziva kuti mukati mwebasa ravo vanosangana nezvibingamupini zvakawanda, asi kubudikidza nevadzimu nenyasha dzeMwari ngavachengetwe nokusingaperi. Zinipa woye! Utano hwakanaka kuvanhu. Tine media iri pakati pedu. Media iri pakati pedu. Teachcat media Baba Chocolate. Ndofunga munongowanzwa muredhi handiti nai? Ndivo vari pano Baba Chocolate, sanganai neZinipa. Zinipa woye! Utano hwakanaka kuvanhu. Tiri takusira nguva ino kuna mbuya Mbeure. Ndizvo chaizvo. Ngatibatane tine chiro chimwe, kufanana nemajuva, kufanana nemajuva, kufanana nemajuva, kufanana nemajuva, kufanana nemajuva, kufanana nemajuva. Zinipa we! Zinipa we! Utano hwakanaka. Zinipa we! Ye anamai andikoni nekureketa. Neto kudada haiwa kuti hai kudada ngokuti handibviri. Mudzimu yako yakakutungamira. Azvipembwi anamai, mwazvizwa? Endi azviito kukambiwa. Zvinouya ngemidzimu. Mwazvizwa ere zvindoreketa? Nevakuru vedu munozvizwa zvinoreketa. Nguva imweni mwakabati kupedza mare yedu kuti hai tiende kumunhu wakabata-bata. Aiwazve ukagadzira magwasha zviro zvinenge zvakadai. Gore negore ndinobika doro kutende magwasha angu. Hama dzangu zhinji dzinonamata. Mwana wangu omene ndobarwa naye muchamuona uchasimuka. Uchasimuka ngokuti unoda kumuona. Haatozvidi. Ndatomumanikidza kusunga pahura. Ngatiwa bandibara vaindibarire. Saka ndinoti anamai hazvipozwi ndizvona izvi. Zvinouya zvega. Ende ukazvikambira hazviuyipo. Oda kuzama kuti kudai ndamupishire zvimafuta zvekuti dai zvingadai. Hazviiti. Magwasha ndo anoita ega. Ndinotenda Zinipa. Vachatange kuuya veZinipa. Ndeti andi vanobve kuri. Ndochoona vouya vakamboya vari vatatu. Vopinda vouya vavarongomuna. Vopinda vagumi. Kudai vanhu vaya vari kutangirira nezviro zvavo. Hineni ngandisunungure. Ndione kudakadzise vamwe vangu. Ndichoende kwaMutape. Ngati Mutape kuna anhu anouya pamuzi pangu po. Vakauya vari vatatu. Asi zvinezvi vouya vari vashanu. Zvinezvi vouya vari vanganai. Saka ndaikumbira kuti Mutape we. Zvavakareketa zvingaita ere pamba pangu. Mutape wakati wakasununguka mwanangu. Ite izvozvo. Zvachidaro vanokona ngavanokona vakada kuzoshaishira asi zvakaramba. Zimekwa ndeureketa aiwa zvetisita kanangwa. Siyai zvenda apapo. Svikira nanhasi sinzi Zinipa yakauya mupfapfa ugogo kudai. Atina zvona ndinozorora kudai. Zinipa yakanaka antu aMwari. Ngatitore matsamba. Tishande takarerukirwa. Pane nyangwe mapurisa akasvika pano ndoti ndiri weZinipa. Ndinokuziya iwe. VeZinipa havana chitsotsi. Vopinde musejari mwangu. Vanotoona mune zveshe zvirimwo. Hakusi kungwara. Hakusi kuziya maningi. NgezvaMwari nevadzimu. Ndinoziva kuti ndakaema paya pamasoro eshe hapana unondidakarira kuti hai dai aite kuti adai aite itsike pamuzi pake.
Asi Mwari wakazvitungamira nezinipa vochobanana, vochohura veshe, vochotoite ndani. Mwandiswere. Ndane ndinoreketa ndiyo neria pemunoona iyi. Aisati yabarwe mimba asi yapadhuze. Mimba yachona yaane 6 months. Mwazviswere. Saka ndinokumbira mazinipa we ngatibatane. Atitore tsamba. Azvikambirwi zvekuti kwa mbuya Mbeura akazozwai. Haiwa. Nemu munazvo zvigaro. Amen. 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 Pasure pazvo zvadaro antu aMwari we vasikomana angu aya vandida majaha angu andochomite mimba yangu ya ndaane 6 months vakati aiwa ngaite neni manzi isono kubarwa toda kuti tibikirwe daro timboungana nana chiremba vambouye panapa pamuzi pako panapa vambopaona mimba yangu yecheite neni manzi esimwe zuva rakona dheti harisati raguma nekuti ndibare mwana sinipa yakanaka antu we muchengete mandizvo zvendereketa ndoti mundibatirewo banga zvakanaka antu aMwari. Sisi banga handamubata munoti nguva dzimweni wakapuwa mare ndiwona mbuya Mbeura ngoti tosoti mbuya Mbeura akapashi anoenda Joni Zambia apo twana vamwe vakapuwa mare ndiwona kuti hai vazoona kuzoisechi ngezvaMwari nevadzimu vake banga nevezinipa vakabatana neni zvochowirirana nevekwaMbeure. VekwaMbeure akati dzirina na mambo ngapaite mambo ye ndoramba ndiri mambo. Ndinobonga nekunditeererawo mazinipa we ngatitore matsamba zvinobadadisa zvimweni zvizhinji zvikapedziswa ndimai mai vendinoreketa ndiwona mai avo vakandibara vakandisimire mimba yandinobhuya inini yaini manzi togara apa zinipa oye hatinei chipo chekuombera zvakanaka kudai izvi. Tina headmen vari pakati pedu tanga tisina kuvataura handiti nai headmen havakatiitira zvakanaka vanondiitira zvakanaka kana pari nhasi headmen zamuchiya vanondiitira zvakanaka tinoshanda navo zvakanaka. Zinipa oye ngativafarirei tichivasimudza headmen zamuchiya vasangane nezinipa ovatiri headmen. Zinipa weye! Zinipa weye! Utano hwakanaka kuvantu. Mazvita ndinomutungamidza ngorufaro rukuru kusangana kwataita panapa kunokuratidze kubatana kwedu pachintu chedu chibarirwe chedu chatakabvira nacho kare nekare. Munongozwa kunongomemedzwa kuti magwasha ndiwo chaiwo anoita kuti zviro zvako zvibudirire. Mwazviita. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Chimbondiombererewo maoko. Aiwa zviri kunakidza izvi handiti. Aiwa ndiri kufara chaizvo hana sekudhimorison masvika pano. Aiwa tinokutendai chaizvo. Nguva ino taakusiyira kuna MC achienderera mberi neprogramu. Zinipa oye! Over to you. Tamba apa ndikatika chikara kangu ndedenda topospinawo ndinoazvichaiti manje. Alright, zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Aiwa kana takaita tambirwa zvarongeka zvanaka akazvinhu izvi ndofunga munhu wese ari kufara. Panapa ngatifara kusvika mai apopota. Ngaapana sotosunungukwa pano. Tiri panguva yakanaka. Zinipa inondiitira zvakanaka nokuti zinipa mubatanidzwa
n'anga inobvumirwa, ebhalisti anobvumirwa, vaprofita vanobvumirwa. Saka mubatanidzwa chinhu chakanaka nokuti tiite chinhu chimwe. Saka inini panapa ndinotori mufundisi pano bhishopi chaiye muprofita, asi ndangoziwo ndipindewo pamuri kudai. Saka zvakanaka kaizvi, asi akamundifarira wavhaizvi farirai ndizvozvo. Saka izvozvizvi manje hatina kumbokuisirai kamwana karuda kuita poimu kadiki, munaizogateereresa kachiri kadiki chazvo, but kafarira zinipa zvokuti regai kauye kuno tadisashe. Marimbi ndabva mubhuku ramatangani wa-D20 ndabva muitira netambo rangu rezvirwere. Iwe chirwere ukasangana nagodobori tisa, ukasangana naherbalistic tisa, ukasangana namadoctors tisa, ukasangana namuprofita tisa, walorapa zvose zvirwere: musoro, mazino, mudumbu, musana, makumbo. Rapeni nematsamba enyu, hurumende ifare. Maita herbalisti mauya, maita nyanga mauya, maita madoctors mauya, maita muprofita mauya. Tatenda. Viatori. Vatidzidzise tafranzeti tidzidziswa ndizvere zinipawe utano hwakanaka kuvanhu, utano hwakanaka kuvanhu. Aiwa, tinotenda pamusoro imese maungana pano, pamusoro muridzi wenzvimbo, headman neutungamiriri hwese huri pano kusvika pana president wezinipa. Ndinofara kunge ndiri pamberi penyu ndakokwawo, takokwa takamira seNational Parks pachirongwa chiri pano. Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Ndanzwa pachitsanangudzwa kunzi pane panhasi pano pakasangana varapi vanosanganisira ana chiremba,
n'anga dziripo, asi ndazonzwa kuti pataurwa futi kuti waprofita wanenge wari pano. Hanzi chinangwa chedu kunge takasangana ndechekuziva kuti kunorejistwa, kunova nematsamba. Zinipa oye! Matsamba zvinorevei? Matsamba zvinoreva kuti zvinhu zvatinenge tichiita zvinenge zviri mugwara, ndizvo here? Saka pano tauya kuti tizodzidzisana kuti tiri n'anga ndezvipi zvatinoshandisa uye tinenge tichizvishandisa sei. Saka isu seNational Parks tikanzwa kuti muri weZinipa tinenge tichiziva kuti muri kuziva zvinhu zvinoshandiswa, handiti? Tine matambudziko atinosangana nawo ekuti vanhu vanoshandisa matehwe eshati amambonzwa achitaurwa. Haka tinodzishandisa pakurapa, asi dzine gwara remutemo unoshandiswa kuti tinge tichizvishandisa izvozvo. Saka kana uchinge uri nhengo yeZinipa, ndofunga munenge muchipiwa dzidziso yekuti zvinhu izvozvo tozvishandisa nemagwara akaita sei. Saka kana uri nhengo yeZinipa, isu hatine seParks hatinetsane newe nekuda kwokuti tinenge tichiziva kuti unoziva mutemo. Asi kana usiri memba yebato rakaita seZinipa, unenge usingazive mutemo, ndopaunozosangana netsaona dzemutemo dzekunge wakunzwa kuti takukusunga wakuenda kujeri kwemakore kana 9. Iwe woti ndenge ndisingazivi, asi mutemo haunei nazvo kuti unge usingazivi. Saka wari pano wenge wasati warejista kuva mamembers eZinipa, nhasi tinokuregererai. Hatichange tichinetsana nemi nekuti menge musingazive nguva dzese. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Saka tiri kuti enga asingazive ngaadzidziswe. Nhasi tiripo pakudzidzisana. Zvewanga uchishandisa, kana wanga uchishandisa matehwe emhuka, mabhonzo emhuka, unofanira kunge wakarejista kuZinipa. WeZinipa vanokupa gwara rekuti zvinenge zvichishanda sei. Wanga waripo here wanazvo kumhatso kwavo wanga wasina kurejista? Sumukai tikuregererei. Tikabva panapa taakunetsana, asi kana waripo, kana aripo, sumuka kuti aiwa ndine dehwe reshatu, tobva tazvigadzira. Hati tinawo wari munzvimbo muno achatipa dzidziso kuti zvorejestwa sei. Waripo here? Simukai. Aiwa, saka wakarongeka president. Tinotenda. Aiwa, hatina zvizhinji zvekureva. Isu tiri weNational Parks tinoshanda. Ndewapi? Maoko ngasimuke. Simukai katikuonei. Unoita mutemo manje, yanga uri pamatare, mutemo unonosvika, mutemo hausoreremekedzo kune zvakadaro. Saka ngatirejestei tive mamembers eZinipa. Zvaropafadzwa kuti uyambe ureti pedyo navo, ndofunga wamboreketa kuti wakazopindawo sei kubva muZinipa, asi wakanga wachipiwa gwara wakarigamuchira. Saka tese nhasi ngatidzidzei tizive kuti pane zvinhu zvinoda mutemo zvatinofanira kunge tichishanda tichiziva mutemo. Shato pangolini haka ukaonekwa uinayo makore acho i10 years pasina kubhadhara fine. Saka uchinge waenda uchadzoka mhuri yaparara, wazukuru waparara, dzimwe nguva iwewe uchatoparara uri ikoko, torasikirwa neupenyu. Saka tinotenda weZinipa kunge mauya kuno kuchipinge kuzopa chenjedzo dzekuti vanhu vange vachirejista. Aiwa, tinobonga. Tinotenda. Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Manyarara asi pane wanawo matehwe eshatu mudzimba. Aiwa, tatenda zvavo, tatenda. Tinotenda. Zinipa oye! Ndoda kukutendai. Ndofunga mazwa tete vechitaura. Ndini baba vavo zveshuwa. Baba wetinoita kuno ndiri mukoma. Asi ndini baba. Handidaro. Vataura vanibata pahuro zveshuwa. Ndanga ndichitoda kutumire munhu
anokwanisa kusvika panzvimbo ino ichatende zvakadai ngezvi, nekuti handipindi mwezviri. Saka kune nzira yakazokwanisa kundibata ndiyo yaito ndisviki pano, ndotosvikawo pakadai saizvozvo. Chizvo shamwari, ndonyaya waindidaidzira, but anyway nekuti ndatova pano, ndinopai kutenda zvakanyanya vanoshanda naye. Zvekumudzimira handizvidini, handipindi mazviri, ndichipo kutenda Mwari ngaisusu kwetiri, isusu ndo nzira yedu. Ndoti yamusimudza kusvika pachinzvimbo chino kuti aitewo zvaari kuita izvozvo, kusanganisira nezvemunotendawo imi mazviri. Asi kunyanya ndoti Mwari ndiye muridzi wakasika denga nenyika, nezvamunotaura nezvazvo zvevadzimu. Ndinokutendai mwe Zinipa nechinangwa ichochi. Waitawo kuti zita rekwambero ridini, tagara hedu tinozikanwa zvakanyanya because tirana Mutape. Hake kwake kugara kunoku kumbodawo kuzungunisana nana Mutape vangu, asi tagara titorere vanhu vane nzvimbo yavo. Asi zvakanaka because zvinoita kuti zita redu ringodini, ringofamba kwese kwese. Ndazoti kuna vakabva kuMunyanga, Harare, Mutare, kupi nekupi, zita rekuti Mbeure rangoramba richingodini, richingofamba. Zvakurudzire zita redu isusu. Ndinokutendai, rambai muchishanda naye. Nehofisi yamataura iyi ngaisamira ba. Kuti pamusoro eutungamiriri hwangu hwose, kuti pamusoro ana chiremba, pamusoro vana baba nana amai. Chekutanga ndoda kutenda Mwari nevadzimu vatisanganisa panzvimbo imwe chete. Mwari ndiye mutungamiriri wedu tose, ari kunamata, ari kupira, tese tiri kushandisa nzira 1, asi changosiyana ndechekuti tiri kuenda kuBedbridge nenzira dzakasiyana. Zinipa woye! Zinipa woye! Right. Pane 2 way. Tikasvika paChipinge 10 unosarudza nzira yaunoda iweyo. Sadza uchatora woya nekwatanganda, wobva wati checheche, wobva wati Chiredzi, woti Triangle, woti Ngundu, wozoti Bedbridge. Kana uchati Beshinafu, Nyika, uchienda wakadaro wobva unopinda Masvingo, wati Masvingo, wobva wati Ngundu. Munese muri kuenda kupi? KuBedbridge. Nyaya iripo ndeyekuenda kuBedbridge. Aleluya. Satobatwa nemweya yekuparidza. Aleluya. Mufaro kwamuri. Tese tiri kuenda kupi? KuBedbridge ndo kuna musika vanhu. KuBedbridge ndo kuna Mwari Baba. Tiri kunzwanana here? Ngatisataurei. Zvandinowanzofarira kuita inini. Ndowanzofarira ndikaona munhu achitaura ndohanda kuti achigosumuke mubvunzo zvamuchitaura. Mutitaurawo zvamunenge muchitaurawo, because pamwe muri kutaura zvakakosha kupfuura zvatiri kutaura panapa. Nyaya yedu isusu seZinipa yatainga panapa ndeyeofisi. Tichitenda kubatana kwevanhu vemuZinipa, tichitenda kunyangwe naMbuya Mbeure, vanove ndo vakatibatsira mukuuya kwedu, vakatigamuchira, vakaona zvakakodzera mukuvakurukura kwatakaita navo, tichivanyengetedza kuti toda kuti tiisewo musha muChipinge wekuti ana chiremba vaone kutora matsamba, tikatenderwa kuti tiwane musha unove nhasi uno ndo wakamira apapa, watinove ndo watakaunganira tose tichipembera. Ndoda kukutendai amai vangu, ndoramba ndichipo kuti amai, handiregedze kuti amai, nekuti makaratidza chido, kureva kuti hanyaya makaratidza pamusoro pedu seZinipa, musairatidze chete kwatiri isusu, nyangwe nevamakapoteredzana navo vakakukomberedzai, rambai muchizovaratidza rudo rwakaita seiroro. Zinipa woye! Zinipa woye! Right, ndakupinda munyaya yematsamba. Tsamba yakakosha. Tsamba ine chiremerera pana chiremba. Zvakakoshera tsamba zvakawandisa. Ndofunga veNational Parks vane zvimwe zvavambotaura.
handichapinda neko, handichafamba neko uku zvakanyanya. Asi vanga vachiedza kutaura kuti chese chamunacho mudzimba dzenyu mukange makarejesta kuzinipa, mukange mune bhonzo remhuka yamunaro kana nyanga yamunayo, vakasvika musejari menyu vakaona irimo, vanokubatai nemhosva nokuti vanoti it's a trophy, kureva kuti zvoni mutori nemhaka kana mune kamunhenga itori mhaka yamunani yamunayo. Maona akomana vanga vakapfeka ngundwa. Uya mukomana, uya Toni, maya nengundu yako pamusoro. Ndofunga tinovimba kuti Reve National Park itrophy kai itori mhosva kai ndizoka. Handati ndivabvunze vanyasodaira, nyasumukai muvadaire kuda kuti ana chiremba vedu vadzidze fambe nawo shoma neshoma. Iyi itori mhaka, iyi munhenga, iyi imhaka. Saka munozoti neimwe nguva maona vasvika vobva vati takuonai mune munhenga iyi, kureva kuti da kuziva kuti munhenga iyi makaiwana kupi. Ima kuti ndakangotengawo ini ndakazongodaiwo. Kana mazvitenga, kana mune kwamazvitenga, ivai nematsamba akakwana morejesta kuzinipa tokupai gwara rekuti zvinhu zvenyu zvinge zvakachengetedzeka, nekuti sekuru vanenge vachida ngundu yavo, saka muregedze kuitenga. Asi kumutemo wenyika nemutemo unochengetedza mhuka munenge mutori nemhosva. Muri kuona pakanakira tsamba. Saka kana watoone tsamba watokavhadi, nekuti pauchapfeka ngundu yako musoro, chero ukazofamba weNational Parks vakakuona ukaburitsa matsamba ako, woburitsa netsamba yavo gwaro ravo ravanoda. Vane gwaro ravo ravanoda rakachipa chaizvo. Gwaro ravo ndofunga ipapo hamuna kuzopataura ipapo, munoda kuti muzovabatsira vabereki. Izvo vane gwaro ravo ramunozotora license yavo yekuNational Parks inozokubatsira imimi kuti muwane kushanda zvakanaka nematehwe enyu nezvese zvamunazvo, wozilista ipapo. Kana zvaliswa kuri kuti vakuziva kuti mbuya nhingi vane chakati nechakati nechakati. Nevaya vanochengeta shoko mudzimba vaya. Zinipa oye! Zinipa oye! Hadzina kushata. Ndizoka handizive mashandiro adzinodini adzoita omukomana. Asi kana musina kurejesta, manje shoko ine makore akawanda. Zinipa oye! Ndinoda kungoti ndingoti fambe zvishoma nepa vambotaura apa, ndobva ndadzoka kunyaya yangu yemapepa, tibatsirane. Ndizoka shoko ine makore akati kuti. Ndizoka nekuti unenge wabatwa nechinhu chipenyu, ane mabhonzo anenge atori nani. Iwe wabatwa nechinhu chipenyu chiri kurarama, chavanoti icho hachifani kugara mumba, chinofanira kunge chigara kusango. Iwe unenge unachofamba mhaka yakakurisisa. Kana makore 20 kana hameno kuti mangano ipapo meja dzinza ana tsitsi vanokutemerai. Saka ndiri kutsoka ndichiti matsamba akakosha vabereki, tigare tine matsamba. Nhasi uno vanotarisa news kana kuti vanoteera news, mukatarisa kupindura izvozvizvo, kune accident kune nyaya yakaitika kupindura yevanhu vakaenda kunonyikana mvura ukafa vanhu vairi recently. Ende information yandinayo ndeyekuti muprofiti akanga asina matsamba. Saka chibofungira kuti makore mangani pamwe achatemerwa murumoyo. Vanhu vairi kava capable homicide. Capable homicide haina makore less than 10 years. Ine makore less than 10 and above, maybe pamwe life in jail. But kana une matsamba ako, vanosvika mapurisa vobvunza, ko chii chaitika? Zvafamba sei? Tine urombo, motora statement yenyu, mapepa enyu okuchengetai. Handizvo here ana chiremba? Ndochidzoka ndokumbira kuna Mutape pamusoro yana Mutape. Ndoziva kuti tinoshandidzana zvakanaka chaizvo. Ende kuti tive pano tiwe. Chikumbiro chakanyanya kwamuri zvakanyanyisisa. Vana chiremba vari mudunhu menyu, ndaizokumbira pamwe tikasiyana tenga mabhuku, motinyorerawo vana chiremba vari mudunhu menyu. Mogara imi muchiziva kuti muna nachiremba vangani. Watanga kana kuti tikitiki kana kuti takataka mheno, masvikiro azvinenge zvichiita. Iyeye ndimi mune tendedzo vana Mutape.
yekumuvheta tisati tamuvheta isusu, kuti muzive kuti chiremba wenyu akakwana here wamuri kugara naye mudunhu menyu. Nekuti zvimwe nhambwe taita dambudziko rana chiremba yokuti anobva kubocha ouya otanga kurapira muchipinge, nekuti ari kutsvaga zita rembiri rekuti anzi ari muchipinge, nekuti anonzi muchipinge mune mbiri yekudini, yekurapa. Zvino kana agara muchipinge muya obva atanga kubira vanhu, kurepa vana vadiki, kuvabata zvibharo, kuvabata zvisina kufanira. Chiremba iyeyeye tinodzoka tobvunza kunana Mutape, vana Mutape mwana wenyere, pamwe vana Mutape oti hasi mwana wedu. Saka ndinokurudzirawo nekukumbira kunana Mutape, tiziisirewo ana chiremba vari mudunhu menyu ngemuchivaziya. Kana zviya mutemo wedu unoti chiremba kana atumwa auya kuzorapa, kana achibva kubocha haafaniri kugara mazuva anopfurikidza mazuva 3 ari munzvimbo, ngauya achiramba achidini, achienda. Chiremba iyeye akanga akutogara mazuva anopfurikidza munzvimbo, zvakutoda kuti Mutape munge muchizviziva kuti basa raari kuita nderei ramupa mazuva akawanda. Zinipawe! Zinipawe! Imi vabereki ndimunodedzana chiremba wenyu. Kana auya, tarisisai kuti chiremba wenyu une matsamba here. Especially vaprofita. Iro ranetsa iroro. Vaprofita angaza, vamwe vangu vanoshupa. Vamwe vangu inini vanoshupa. Vaprofita. Izvo tikada kutarisa kuti munomu 3/4 yevaprofiti vari munomu, vazhinji vacho vamwe vacho havasiwe muno. Statistiki idzodzo ndakatodzita munguva yandanga ndichitenderera muno muchipinga. Ndofunga ana chiremba vazhinji vakagara uko vanondiziva, vasingandiziva hameno kuti vasati vandiona asi muchandiziva. Vanondiziva vazhinji vanondiziva nokwandokonzi vamwe vanoti chigafu, handizivi ndakanyanyokura zvakaita sei. Asi chandiri kukuudzai, tauriranai nevaprofiti vari munomu vasingabve munomu. Tikauya kunana Mutape tikashaya zita rake, kureva kuti nyaya iyoyoyo hatizive kuti ichapera sei. Asi chandiri kutaura kana chandiri kukumbira mumwaka unoyu, ngatitorei magwaro edu akakwana. Ndokumbirawo sisi Ruth mundipowo mapepa, ndoda kuti ndiratidze vamwe ana chiremba vasina mapepa zvakaita mapepa edu uye kuti zvinofambiswa sei. Zinipawe! Zinipawe! Yanani asina mapepa ndivape discount. Yanani asina mapepa ndivape discount. Sungaitoni. Pane umwe asina bepa here chiremba? 1 2 3. Pane umwe chiremba asina bepa here apo? Ndivape discount. Gogwa hawana bepa. Sekurizere vari kupi? Onai ana chiremba vasina matsamba. Vanozivawo zvokurukura nendo apo discount. Unganyarwa mazita. Zvinoitawo favor, hatizve. Hakuna kusina chinhu. Vakuru vangu takomboita iyo shoma. Ndopeitawo favor, hatizve. Ukaona chiremba anoteerera kuti anzwa kuti kune mitingi yana chiremba, vakatora matsamba nevasina obva auya. Chiremba iye anoteerera, handizve. Chiremba iye anoteerera. Kuda kudzidza, haana kuya kuzoparadza upenyu hwake, wauya kuzodzidza nekunzwisisa kuti zvinofamba sei. Saka ana baba mundione, mandiona kazvandakaita. Mandiona kana baba wangu. Indini dhafu yawo. Munoyamondiona munongoti dhafu ari kupi moyamondiona toita discount. Totaura namapepa enyu mobhadhara zvakadini? Zvakanaka. Handizvo here? Chizinipawe. Zinipawe. Utano hwakanaka kuvanhu. Kana taakuuya munzvimbo dzenyu tichiteera maregistration, ndokurumbirawo vari pano, endai munoparadzira shoko rekuti vanhu vaya ndeyechokwadi. Takanzwa nekuti muri mbavha. Zvino mbavha dziya dzazodzoka futi. Nhasi dziri panapa mbavha dziya neutungamiri 1. Chinhu chese chakanaka
chichitanga kuonekwa hachionekwa kunge chakanaka, chinenge chakaipa. Ndofunga mbuya Mbeuri vambozvitaura. Asi mukunaka kwazvo tikagona kuzviteedza nekufamba nazvo zvakanaka-naka, tinozoona maresults anobatika kumberi pedu. Nhasi uno muZinipa tinotenda dunhu reChipinge kubatana kwatakaita, dunhu reManicaland kubatana kwatakaita. Basa rese ratiri kubata iri handi kuti ibasa riri kuitwa nemunhu mumwe chete, ibasa riri kuitwa nekuda kwenjere dzemunhu wese ana chiremba, tichibatana tichiita chinhu chimwe chete. Right. Tine mapepa andinawo panapa. Kune vanga vasingamazive, vanomaziya ndichaedza kuti nditsanangure. Ndizvo naye mundibatisisa zvakanaka. Chekutanga randakabata iri iTMPC license. Bepa iri ndo bepa rehurumende. Asi harifambe riri rega, ritori nekachirungu kakanyorwa ipapa apa kekuti license rinotorwa nemunhu ari kufambidzana neassociation yaanayo. Haungoende chete kuhurumende wotosvika kuti ndiri kuda tsamba. Zvakafanana nekuti uda unoripota nyaya yako pamapurisa, unoenda kuna officer in charge reka noenda pacharge office. Zinipawo mubvunzo wangu wandira kubvunzawo neana baba, muchida kuripota nyaya yenyu imimi munoenda kuna officer in charge here kana munoenda kucharge office? Ndizvo ka kuroti charge office ndo vanotora nyaya yavo, vatora nyaya yavo bva vaisa kupi? Kumusoro. Saka kuroti pamunotora matsamba enyaya, subguard renyu iri, certificate renyu iri rakanzi Zinipa iri, nelicense yenyu matozosvika kumusoro. Kuroti pamunotangira munotanga nhano dzenyu muchibva pamuri kubva muchienda pane imwe nhano, muchienda pane imwe futi nhano. Ndizvo naye mapepa enyaya edaya ari mairi aya, mapepa edu aya. Ukange unawo mapepa aya, wamemba yeZinipa, zvese nebepa redu rechingani? Rechitatu. Ndizvo naye ese mapepa aya kumatora anoita just only 135. Handizvo here? According to office work. Asi mukaona ndikakuteerai kuti ndakuteerai kumba kwenyu imimi kuti torai bepa renyu, which means kune find ahead pamapepa zenyu amakabata aya. Ndizvo here vabereki? Tiri kuwirirana here ana chiremba? Kuroti pandiri kukuteerai apapa pane find yenyu yakakubatai. Ndizvo vatungamiri vangu. Find yenyu inopfuura almost $400 yamunobhadhara yekuti ndakubatai musina mapepa. Saka iwe sarudzo iri kwauri iwewe kuti saidzawo register earlier kana kuti wozoregister nguva yaunoda iwewe. Asi ndikangodzamara ndasvika pamusuwo wako chete chete, hatichatonegoshiate, takutoti bhadhara fine. Saka pamunoona tichiuya paipai, vamwe venyu ndofunga vamwe vakaona vamwe vachiendeswa kumapurisa, vamwe tichienda navo kumakotsi. Hausi utsinye, tinenge tichiita kuti mudzidze nekuziva kuti ramangwana matsamba akadini? Akakosha matsamba andakabata aya. Zinipa oye! Zinipa oye! Saka ndiri kuti isusu ngatibatsirane ana chiremba. Kubatsirana kwedu kuri very simple. Pana wada kubvunza ndibvunze nguva dzangu dzapera, ngoma dzakugadzirwa. Ndaikumbira muswedere kuno kumbichana munhu wese anyatsozvinzwa zvamubvunzo wenyu wakanaka. Ndoda kuti vakuru vangu tibatsire kupindura mubvunzo waMaimshana. Ndoda kuti tibatsire kupindura mubvunzo wangu. Ukati nemazwa ngani pari nyamashi naisa ndapwe kundire kurapa asi ndozire kuzorapa. Ndati nyamashi kwazi ndire kuzorapa asi ndapwe kwasari ndirapa. Mangwani ndakurapa pokupa kwezwa wakuite zvimwe navo.
moda moto ndisikumanisa basa ndakuwa ndodini kuti nyamashino mwadaidzirana ani mwana kuna mwadaidzira anotsvake njira saida kundire kuti ai nyamashiso zvinoda kuzoramba ini asi nasadari zvazvakaita baba ndakundika kuti anhu aisange kukuza ndekuda pepa basa redu roenda kumberi, basa redu rofamba zvakanaka uye tobatsirana. Vane mubvunzo munozoya nemubvunzo yenyu muchipindurwa mumwe nemumwe muchibatsirika kuti tifambe basa redu riite zvakanaka. Zinipa we! Zinipa we! Utano hwakanaka kuvanhu. Utano hwakanaka kuvanhu. Chandoda kungotenda ndechekuti mumwe nemumwe ngatizviombererei. Ngozviomberera so. Hanzi nemumwe aitaura zvikanzi ukasazvida hapana anozokuti kutaura uchizvida. Iwe sachiremba zvide. Unzwe kuti ini ndiri chiremba akakwana akabata matsane matsambani ake. Zvide nekuti unenge wakakwanira. Saka chandokusirai chete ana chiremba ndechekuti ngatiende tiite maregistration yedu basa redu riende kumberi. Ndokutendai zvakanyarisisa.
Water!
maprofita ari pano, madhokotera ari pano. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Inzara ya chikafu chino chichaita pamusoro iyi vana Mutape uno inonyanya kugona chindau, inonyanya kugona chekwedu, asi toziva vakuru vanoremeredza. Pamusoro iyi Changamire Katerera, pamusoro iyi Changamire Samuchia, pamusoro iyi Mutape ino, pamusoro iyi president wangu, president wa executive yandinayo. Mukuru ari mukuru vandakamirira mukuru asi ndiye mukuru wanguwo. Vamatuka ava tinozivana pete pano. Pamusoro iyi Babatwe, minista wangu wechipinge. Ndinoda kukutendai nemukana uno. Secretariat pane munhu wandiri kuda kutenda zvakapfuura vamwe. Tete Ruth ndinoda kukutendai zvakapfuura vamwe. Kufamba kwenyu, kushinga kwenyu, kuramba makamira nesu ndo zvaita kuti tisvike panzvimbo ino. Ndoda kukutendai. Musikana anoshanda zvinodadisa. Atinaye manje kuruwangwe pasi kunyanga uko achiita zvimwe chete izvozvi. Ndoda kumutenda. Ndoda kutenda, ndisati ndatenda mbuya Mbeure, pane wavakanditaridza anova mai vavo vari papi. Mbuya vaya vangu vaya, mbuya vaya mai Mbeure vari papi? Mai vambuya Mbeure. Aiwa, ndiri kuda mbuya mai vakubereka ivaya. Varipi? Ai, avapo. Alright, uyai pano mbuya. Ndoda kukutendai mbuya ava. Mwari wakanaka. Kuti chiitike chiitiko chakadai mbuya Mbeure vakaberekwa, tinoda kutenda vakavabereka ava, naika. Saka mbuya toda kukutendai semhuri yeZinipa nekuti ndimi maita chiitiko ichive pano. Tinoda zvekutenda hanzvadzi yamai Mbeure vanga vari papa, naika. Handina kuzoona kuti vaenda kupi avo makaita wani baba. Aiwa, toda kukutendai neuvepo hwenyu. Chivanhu chinoti chingamidzanai nekutenda. Ndoda kutenda MC vari pano. Ndoda kutenda wese ane chigaro pano. All protocols observed. Ndatenda hangu zvizhinji. Garai pasi muchembere makandikoshera. Mbuya Mbeure, ndoda kukutendai zvizhinji nekuti uvepo hwenyu pano waita kuti tive pano. Uvepo hwenyu pano handigoni kukutendai nekuti ndikakutendai nemuromo wangu wenyama zvimwe nguva ndingarasike. Asi ndongoti Mwari nevazimu venyu ngavakuwedzerei pane zvatapudzwa. Ndoda kukutendai. Ndoda kutendawo mhuri yese yeZinipa yasvika panzvimbo ino. Mazwi angu inini sainspector ndakamirira national. Ndisiri kuzvimirira ini kana kumirira Manicaland chete nekuti ndokwandinobva. Tinotaura kuti mutemo weZimbabwe unoti munhu wega ane chekuita nekubatsirwa kwevanhu. Munhu wega ane chekuita nekubatsirwa kwevanhu anofanira kunge aine magwaro ake anomutendera kuti arape zviri pamutemo. Naika, munhu wega ane chekuita nekubatsirwa kwevanhu anofanira kunge aine magwaro ake anomutendera kuti arape zviri pamutemo. Saka nyaya yakanyanya kuoma ndeyekuti tine vamwe vedu vamwe havazivi kwaanotorwa.
pamwewo ndo vana musoro bhangu vasingadi todi kuva nemagwaro acho, nekuti panyemba dzega dzega hapashayikwe nini. Saka inini chitsvambe changu chikuru ndinochipa kumasabhuku nemadzishe vanovachengetedzi vevanhu. Naika nekuti tikati iye zvino sabhuku nevanhu vake, hakuna sabhuku asingazivi n'anga iri mubhuku make, hakuna sabhuku asingazivi muprofita ari mubhuku make, hakuna sabhuku asingazivi godobori ari mubhuku make. Kana vanhu ivavo vachirapa vasina mapepa, zvinoreva kuti vari kutyora mutemo. Mutemo weZimbabwe unoti there is with freedom of worship. Nyangwe uchine masimba ekunonamata uri pamusoro pemunzwa apo wakaisa musoro pasi makumbo mudenga, uchinamata usina waunobatsira haudi gwaro. Naika asi kana wakutotora ivhu kudai uchipa munhu, kana kumwaya munhu mvura, kana kumufembesa fembo, kana kumuita zvamunomuita, iyoyo yatova mhosva, yatova nekuinda pasteering yemota usina chitambi. Kungoti mainspectors tiri vashoma, saka dzimwe nguva imwe mitemo inogona kuregerwa muchingoita henyu, nekuti tinenge tisati takusvikirai. Asi tikakusvikirai zvabva kutaurwa nemutauri agare pasi, imhosva inoendesa kujeri. Dzinipa woye imboni uchirirewo maoko ka. Taurwa yechipiri yandinoda kutaura munyaya yemuno muChipinge, ukaenda Zinipa woye. Kana mukataura indienda kutoda kuzwa kuti muri kuti nyaya yechipiri ndeyema-rituals. Kana chitaura ma-rituals, tinonzwa ukaenda muno muZimbabwe kune nzvimbo dzinokwana kuita 3 dzine 2 yevarapi, neurapi hunotyisa nehunoshamisa. Chipinge number 1, Nyanga number 2, ukaenda kuGokwe number 3 neBhinga yechi4. Naika ndo nzvimbo dzinotyisa. Zvino ndine nyaya dzandinoda kutaura pamusoro penyaya dzinotyisa. Naika banana kundiunzi chiremba akakwana, hatitenderi munhu anorapa nemutezo wemunhu. Naika manzwa here? Kunzai munhu waduse $5 yokubatsira ndiyo wose matsamba unozopowa yapera. Saka toita marapire bezi zviro zvatakatorerwa. Zvakanaka bambo. Mubvunzo wenyu iwoyo ndichadzoka kwauri, ndichaupindura mukutaura kwandiri kuita. Naika tichakupai munguva yemubvunzo nemhinduro. Naika kune zvamunenge musina kunzwisisa zvamakamboitirwa kumashuro, mapepa anotorwa pagore. Naika mazinzwa pagore kamwe chete pagore. Naika obva aterwa kamwe chete pagore. Gore rikapera munenge maakurinyuwa. Naika haatorwi kamwe chete uchibva wandogara. Mutero unoterwa kuhurumende anotorwa gore rino yamotorahe kurinyuwa kuti murambe muri pasystem. Naika imbomirai mimi maakumhanya, mirai ndipedze. Zvaro kubvunza kunozwi hatina kupuwa mapepa, ndo zvaro kubvunza. Mibvunzo maakundipa mibvunzo panguva yandiri kuda kutaura, maakundivhiringidza speech yangu. Mapepa ari pano, vanopa mapepa vari pano. Naika mirai munzwe vana bambo pamusoro iyi. Mapepa ari pano, vanopa mapepa vari papi? Vari pano. Kana muine chichemo chemari dzamakambobhadhara mukasapuwa mapepa, chinogadziriswa. Haatenderi munhu anofamba achitengeresa twana kubvisa matumbu, musoro, mamwoyo kuti urombwa usimbe. Mapepa edu haashandi zvipi izvozvo. Naika hatitenderi munhu anoshandisa twana tudiki
mungava mudare kuvatemesa nyora. Mutemo wedu haudi hautenderi. Mutemo wedu hautenderi kuti vana vadika inonzi child abuse naika vaite basa rekuchereswa mishonga cherai mega neundimi chiremba naika. Mutemo wedu hautenderi zvakare kuti basa renyu reza dziya dzamashandisa inoramba ichichachana vanhu iri ibodzi. Tinotendera kuti kana chiremba achinge acheka vanhu nyora naika reza iyoyo yacheka inini nyora haichekesi mbuyayo handiti inobva yadimburwa ipapo yokandwa mutoireti naika. Tsono dziya dzinobaisa ndinoona amwe ekuzcc vekumwe kuyawo tsono dziya dzekujunga dziya kana ichinge yashanda pamunhu hatitenderi kuti idzokere futi pane umwe munhu naika. Zviri kunzikwa here dzinipa woye. Rega ndidzokere kunyaya yatinoti maprotected issues yakaitaurwa neveparks and national Parks and Life and Wildlife handiti. Nyaya yandiri kuedza kutsanangura apa ndeyekuti pane zvinhu zvisingatenderwi kuti tishande nazvo naika. Zvinhu zvatisingatenderwi kuti tishande nazvo, chekutanga hatitenderwi kuti tinge tiine matehwe asina matsamba. Chechipiri hatitenderwi kuchengeta mhuka mumba, nyoka. Kunyanya mazuva ano ndiri kunyanya kusunga venyuchi naika. Wese anoti ane nyuchi kumba zvikakuwana uinadzo ndiri kuda tsamba yekuwildlife Parks and Wildlife inotendera kuti iwonge uine nyuchi idzodzo mumba mako naika. Whether unodzishandise hazvina basa asi ndiri kuda tsamba yekuparks tanga. Wese anogara nekamba nyoka mudzimba hazvitenderwi nemutemo kuti unge uine mhuka dzipi idzodzo naika. Matehwe sezvatataura sezinipa unouya worejesta wopuwa tsamba yako wodhairektwa kuparks wonotenga dehwe iroro zviri pamutemo wogona kushanda naro wakasununguka naika. Regai ndide pane imwe program nyaya yandiri kuda kutaura nezvayo yenzvimbo dzinoyera naika. Tine nzvimbo dzinoyera dzekuti ini ndobva abhoera kumusoro kwakabatana nenjanjao. Handizive zvemuno, handizive pakavigwa madziteteguru enzvimbo ipi inoi, handizive madziva anoyera neasingaeri, anopindwa nemachira matsvuku neasingapindwi nemachira matsvuku. Ndinongokukurika nekuti ndiri muprofita ndobva ndanopinda muninga makavigwa madziteteguru musingatotenderwi nevaridzi venzvimbo iyoyo nezviyera zvenzvimbo iyoyo. Hakuna muprofita anouya munzvimbo menyu madzishe kana n'anga inouya munzvimbo dzenyu madzishe ichisvikopinda muninga dzenyu dzinoyera nemumadziva anoyera asina tsamba uye musina kumutendedza. Ngouchirei maoko. Madzishe nemasabhuku ndimi vachengetedzi vavanhu nezviyerwa zvenzvimbo handiti. Pachirungu tinoti headmen and chiefs are the custodians of culture and law naika. Saka kana zvinhu zvikanyangara maheadmen nemasabhuku muripo naika, imi ndiri kunyangadza zvinhu. Kana mumusha menyu muine n'anga irimo, muine muprofita arimo ari kurapa asina mapepa, zvinoreva kuti iwe sabhuku newe headman muri pamwe chete pakubara mhosva nemuprofita wenyu. Panosungwa muprofita wako newe headman muri kuindiperekedzana kujeri nekuti iwe waidya ungudzi dzairapwa vanhu nemunhu asina matsamba. Iyo zvinova nemafoni mukatarira kupindura kune vanhu marimwe zuro vakaenda kumvura vakanonyura muprofita wacho nevanhu nobva vanonyura muprofita anobva asara vanhu nobva vafa naika vatorwa nenjuzu zviyera zvenzvimbo. Saka tikange tichiita zvinhu zvedu ngatiitei tichiona kuti tine matsamba here. Nyaya dzakadaro dzakafana nemunhu anoita tsaona yemumugwagwa achidhiraivha asina license ijere rakazvimirira naika.
tine nyaya imwe yandoda kuti ndigare ndangoitaura ichibva yangopera sandasiyira vakuru vangu, nyaya yechitsika mutanda. Aika nyaya yechitsika mutanda, hatitenderi munhu anonzi tsika mutanda kuuya muno mumushama mamutape ndotaura kuti munhu nemunhu ngauye amwe muteyo. It's against my culture and tradition. Naika hazvitenderwi pamutemo kumanikidza munhu chitendero chaasingadi. Naika iye munhu anonzi tsika mutanda munhu akaita sei? Ndichiremba anonzi Witchhunter okufamba aitsvaga varoyi. Naika chiremba hafambi aitsvaga varoyi, chiremba anodaizwa kunorapa, pamba paarapa oona mutape wenzvimbo iyoyo oburitsa magwaro ndadaidzwa pamusha apa. Ndichamboita zvimazuva zvangu zviri ndiripo ndichivabatsira ndodzokera. Naika dziri pawoye hamuchadi kunditairaka nekuti ndakutaura zvinobhowa. Hatidzokere pane dzimwe nyaya dzatinoda kuita inonzi protection to girl child. Handiti protection to girl child yandiri kutaura nezvayo inyaya yekuti hatichatendera kuti kana paita vanhu vapondana ndotora mwana musikana wako kana mwana musikana wangu kuti ngaaperekedzane nemombe dzirorori pangozi. Hakuchisina mutemo iwoyo. Naika hakuna ngozi icharipwa nemutumbi wemunhu. Tauriranai nengozi yacho kana ichibuda pamunhu. Itaure iyo kuti inodamo zviripwa zvakadini, zvigumire kuzviripwa kwete nemunhu. Mutemo haudenderi izvozvo. Naurwa yepamberi yandinoda kuedza kutsanangura futi ndeyekuti hatitenderi chiremba anoti ndegantaure namutape wangu, ndine mukunda wangu uyu ari papa mamoyo, ndobva ndati right, inini handina chiro, saka inini zvamuri kundirapa chiremba ndakukupai mukunda wangu, kureva kuti hatichatenderi chiremba anoripwa kana kuti anoripwa basa rake nemukadzi kana nemunhu. Naika basa rako tauriranai muripane zvinoenderana nebasa iroro. Naika kwete kuripa nemwana kuti mwana wangu uyu ndiye akubatira kuti zvive muripo wezvandiri kuita. Naika hazvitenderwi nemutemo. Right. Chirega ndipese ndichiti dzinipa woye utano hwakanaka kuvanhu. Dzinipa yakanakira Soto Mufunge. Dzinipa yakanakira chi? Dzinipa yakanakira Soto. Hanzivona bamba. Dzinipa yakanakira Soto. Dzinipa woye. Right. Isu sezinipa tiri kuti tinoda kutendai vana chiremba nebasa ramuri kuita, nekuti tikatarira 80% of the population yeworld handiti iri kurapwa kuna ana chiremba nemishonga yechivanhu. Kuziva kwenyu mushonga kunotendwa zvizhinji. Panguva ino ndoda kutendai zvikuru nenguva yandagona kupereketa pamberi penyu ndichireketa. Ndoda kutendai ndakamirira President nevamwe vari kuteera ndichiisa nyaya dzangu kuna President nevari kuteera pamberi pangu. Ndatende. Zinipa ichitipa ruzivo kana zinipa ichitipa ruzivo tigare mutano. Kana zinipa ichitipa ruzivo kana zinipa ichitipa ruzivo kana zinipa ichitipa ruzivo tigare mutano. Napinda kare tipinde, oh tipinde, napinda kare tipinde, oh tipinde tipinde, oh tipinde tigare mutano. Manikale uyai tigare munikale uyai tifambe nezinipa uyai tifambe nezinipa tigare mutano. Nyika yese uyai
Uyai tifambe nesinipa tigare mutano. Azori ona sivari nesinipa mambo. Maria ona sivari nesinipa baba. Azori ona sivari nesinipa baba. Anakire na sivari nesinipa baba. Maria ona sivari nesinipa baba. Maria bakuje na sivari nesinipa baba. Maria azori ona sivari nesinipa
Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu! Utano hwakanaka kuvanhu! Ndoda kukutendai mazvishe, ana Mutape vakatikomberedza, ana Chiremba vanoshanda nezvemweya, veNational Park nevamwe vese vandisina kudoma nemazita. Ndoda kukutendai chaizvo maringe neprogramu iri pano kana kuti chirongwa chiri pano chatibatanidza kuti tinge tiri pano. Hakusi kuda kweduba asi kuti ngenyasha dzaMwari nevatikoka kutirangarira kuti tinge tiri pano. Handina mazwi akati wandei, ndine mashoko mairi matatu anondotibata isusu vanorapa, vanobatsira. Tiri mukati mwekubatsira. Nyaya yetsamba yakanaka, inokubatsira kana waita dambudziko. Unokwanisa kuonzerwa murwere wakatofa kudhaya, ofa apamba pako. Kana uine tsamba unozikanwa kuhurumende, zvinokubatsira. Asi tiri mukati mwekurapa, ngatione kuti ichi chirwere ngechangu here ichi, ichi hachisi changu ichi, mochiendesa kwachinokodzera. Ndapota ndinokumbirisa chaizvo ipapo, ngatione kuti chandiri kurapa ichi ngechangu here kana kuti chinofanira kuendawo kwakati. Tiri mukati mwekurapa, tinozviziva kuti kune varume vanorapa, vanouchika, vakadzi vanouchika. Ngatione kuti kuuchika kwatinoita uku hakuna dambudziko mangwani here. Tinokwanisa kuuchika mukadzi womunhu tamuchiva, indazve mangwani. Ngatipanase kupazwisisa, vanoshandawo nemweya, unokwanisa kuchiva mwana womunhu kana mukadzi womunhu, indazve mangwani. Chikumbiro changu vanoshanda nemweya, usarapa munhu womukadzi uri wega. Chikumbiro changu vanorapa, usarapa mukadzi womunhu uri wega. Tiri kuzwanana here hama dzangu? Apapo ngapati jekere, jera harizi kunaka, mazvizwa here? Ndadzokorera pane zveutano. Onai kuti isi zvinhu hazvisiri zvangu. Tine vane zvirwere zveshuga. Bvunzai nyorai pashi chirwere chamarapa. Zvinokubatsirai mangwani, mwazviita.
Mbeure. Ndasimukira kukutendai mbuya Mbeure kuti tizivewo kunoku ndimbuya Mbeure. Makatendeka mbuya Mbeure kuzinipa, munotikoshera mbuya Mbeure. Tinotenda mbuya wakazvara musikana uyu. Makapangira mayo, makapangira. Hanzi nyama yakanaka inozvitengesa yega. Ini ndandisingambofungiri kuti kwatiri kuenda uko pasi uko tichaenda pamwe tiri 3 kana kuti 4. Asi kuburikidza nambuya Mbeure zvamunoita kuzinipa, tarisai muone munhu wese akuteerai. Chirambai muchingovakwezva vese vari munomu, tingoramba tiinavo. Ndichipedzisira nekutenda musikana uyo akabata foni, anonzi Ruth Banga, registrar, nasekuru Dzere. Sekuru Dzere varipi? Sekuru Dzere Madhafi. Vanhu 3 ivavo ndo vakabata zinipa. Tinganyeperane kana kuti tingapaparika kuti nekuti ndiri mai asi handina chandinoita. Kunze kwevanhu 3 ivavo ndo mapira ezinipa. Inini ndo zvandasimukira kutenda. Ndizvo takuti masikati maswera sei? Zinipa oye! Zinipa oye! Utano wakanaka kuvanhu. Utano wakanaka kuvanhu. Pamusoro totanga nekupa ruremekedzo kubva kune masabhuku edu toenda kuna madzishe edu tozopedzera kune utekwa-tekwa hwedu vaMutape varipo. Tinokupai rukudzo rwenyu nevamunoshanda navo. Ndichibva izvo ndichiendawo zvakare kuzinipa executive yese iri pano, mauya pano. Ndinokutendai uyezve mandidadisa semutungamiriri wenyu. Ndinonzwa kudada, ndinonzwa manyukunyuku. Chinhu kana chichirongwa chichibudirira zvakadai, ndine chokwadi kuti this is the first time program yakadai kuitwa kuManicaland uyezve ichiitwa kuno kuChipinge. Ende ndine chokwadi kuti Mwari nevadzimu vakatibatsira annual general meeting tichada kuti iitirwe zvakare kuno kuManicaland. Tichaedzazve kutaurawo nevakuru kuti zvisangoramba zvichingonzi Harare. Ngazvimoyewo kunoku kuti vaone vana vedu zvavari kuita. Vaondewo zvakare madzimai kuno kuti vanotamba sei. Zvinhu zvinodakadza, zvinhu zvinofadza, zvinhu zvinofanira kutendwa. Mashoko angu ndisingakupedzerei nguva, ndamira pano ndakatarisana nemba iyi inoda kuvakwa paofisi iyi. Ofisi iyi haina muridzi munhu wezinipa. Munhu wese anozviziva kuti imemba yezinipa. Munhu wese anoziva kuti ane matsamba ezinipa. Gara pauri ipapo uchiziva kuti iyi imba yako. Hatidi mangwana vanhu vanozopa mazita. Waona windo rapwanyika zvatoti aiwa ndezvamaimbeura izvi. Ngavazviite vazvipedze ndo vakazvitanga bodo.
kwete. Mai Mbeure vakatipa nzvimbo chete nekutibatsira. Tinofanira kuti tivabatsirewo tise musoro pamwe chete. Mumwe nemumwe ngaakwanise chaanokwanisa, kana chiri chidhina kana riri door frame, auye osikopa maoko maMai Mbeure. Imba iyi ndeyedu tese. Muchaona makore anotevera meetings atakuita tinetakuitira tiri mumba. Saka ndinokumbira kubva kuna mutape wedu kuti mutape tokukumbira nemazishe nemasabhuku. Ziso renyu tisirewo apa. Muchibvunzawo muchipusha kuti maapapiko imimi vanhu vezinipa nekuti tinokwanisa kuvarayirwa. Ndinokutendai mose uyezve ndinonzwa kufara nekuwa kuuya kwamaita mabva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ininowo kutanga kuuya kuno ndaingonzi namama ngavauye kuno kunhaiwa mwanache vacho. Ndichingoti aiwa mama Mbeure ndichauya, aiwa mama Mbeure ndichauya. Ndinowandirwa, ndinofamba kunzvimbo nenyika dzakasiyana siyana, asi nhasi ndati aiwa azviite, ndofanira kuti ndinosvika ndinomirirawo zinipa ndiri kuno. Ndinokutendai mose uyezve ndinonzwa kudada nemi mose, ende ndinokudai mose uyezve ngatidanane tishandire pamwe chete. Mashoko angu ekupedzesera ndeyekuti varapi tisaitirane godo, varapi tisavengane. Takapiwa zvipo zvakasiyana siyana. Vamwe vanogona kurapa makumbo, vamwe vanogona kurapa mudumbu, vamwe vanogona kurapa musoro. Haungaite iwewe wogona zvese uri wega. Mangwana murapi akadaro moza kuti anonyepa. Wakaona munhu auya kwauri aine dambudziko rausingagone, handizvo? Imimi pachezvenyu vanorapa munozivana kuti shasha yemakumbo ndinhingi, endesa munhu ukupi ikoko. Godo ndoriri kukanganisa. Ucharapa zvausingagone, munhu uya oregedza kupona, ozotanga kuuya munhu uya achidhimanda mari, iwe wakutanga kumutyisidzira kuti ndokuita zvakati, ndodzinhingini. Hazvishande. Ngatiitei basa ratinokwanisa, ngatirapei zvirwere zvatoita sei zvatinokwanisa, uyezve ngatirefei vanhu kune vanhu vatinoziva kuti ava vanogona nezvakati. Chekupedzesera, musarape zvirwere zvamunoziva kuti kuchipatara zvinorapwa zvichipora. Iwe wongogara nemurwere mumba anokufira. Kana aine shuga ngaende kuchipatara uko, kana aine BP ngaende kuchipatara uko. Nemashoko iwayo ndatenda. Maita zvakanaka matipa nguva. Ndinokutendai mose, ndatenda ngo. Chairman wezinipa. Saka ndiri kutenda maningi tasvika kuno kuChipinge. Maridzo iri pano ndeyekuti varapi tirambe tichisimbisana pakuti basa redu rinoda. Tinenge tichiramba tichisimbisana nekuparidza kuti gwaro rakanaka, kuti uite basa rako ravakatenderwa vakasununguka. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Takabva kumitingi kunyanga, iye nhasi tiri pano paChipinge. Maridzo yedu ndiyoyo yemagwaro, kuti tinofana kuva tine magwaro akanaka, tinofana kuva tine magwaro akakwana anotenderwa nemutemo wenyika. Zinipa oye! Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Takamira sechitukiso, vana sekuru Dzere, Mubanga, coordinator. Takamira sechitukiso, inspector wedu, president wedu, Madzimambo. Takamira sechitukiso munyika. Tsotsi havaidi kunzwa kuti president wasvika vari pano, nekuti inenge iri after kubira vabereki mombe. Inenge iri after kubira vanhu nekusiya yarwisanisa panzvimbo. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano hwakanaka kuvanhu. Ine muenzaniso wakanaka mudiki-diki uri pano. Muripo wekunge munhu atukwa,
unotangira paka nete One, two. Zinipa oye! Zinipa oye! Saka akanaka kuwanu. Zvino tiri kuti isu kana tichifamba munyika tichiparidza mhari dzekuti chiremba, muprofita, bishopi, zinipa, mahebharisti, mbuya nyamukuta, unofana kuva une gwaro. Hatisi kuti magwaro iwayo ave magwaro ekuti ufambe uchibira vanhu. Tazviramba. Gwaro redu isusu nderekutendera kuti urape vanhu zvakanaka. Uve une mhupuro yekuti ndakarapwa uchipupurwa munyika kuti anorapa. Zinipa oye! Utano wakanaka kuvanhu. Zinipa oye! Utano wakanaka kuvanhu. Takatambura